Bustop Tv vachitsigirwa Canadian Embassy vanokuigirai mutambo Ndiri Munhuwo. Maonero nemafungiro enyaya dzichabuda mumutambo uyu haanei nemaonero nemafungiro Canadian Embassy. Mashoko handitaurira keresi yake andigura mapfupa ose emuviri wangu. Noziva kusvika pano ndakadhakwa ndinoimba kuti iwe watozviona. Asi pawangondudza nyaya yevafana avakawo, vafana vanonyebera kunge vangu avakawo, kudhakwa kwangu kwose kwabva kwapera ndikasara ndenge munhu amwa maheu. Saka ivo vari kuti chii pamunoonana pose muchitengerana doro? Uri kutaura kuti chiko iwewo kana uchiti tichitengerana bhiya? Pana ane mari here pakati pavo vose vari tuye kuti pana angakwanise kunditengera inini just one beer? Zvimwe zvinotaurai matanga matarisa mativi ose mani. Kuvatengera kwacho ni kwaunenge uchiita handiti ndokutotengerana kwacho ninai maembe. No mani, iwe ndokutadza kutaura kwenyu vanhu ikoko. Kusvika iwe wakaonana naMendirini paakafugura gore iri kwauri. Last week kwaiva wakapedzisira kunana naLilian naJoshua lini? Pava nemazuva wena unoziva. Saka usi kuzoti mazuva acho naamangani? 1 week ratodarika. Iwe zvaindinetsa kuti sei vanhu ava vasiri kubatika, asi kuzondikangofunga kuti maybe mabasa ekurima akawawandira. Ende futika munhu. Mazuva munhu ka. Handina kana kutombozviziva kuti vari kundirongera dhende rakadaiwo so mani. Handiti waita mhanza ndatokunyeurira nguva ichiripo kudai. Tamba navo uchinzwa kuti chicha vari kuronga. Vave kuda chinzvimbo chako shamwari. Ipapo unenge uri kuti rasikei zvishoma ipapo keresiya. Handifunga kuti pakati pavo vaviri apa pane ane shungu dzekuita kansela. They are both too young for the post. Hada, inzwa kaneni kamuridzi wenyaya. Ndinofunga kuti iwewe Mendi aida kukurasisa nechinango chekuti iwewe uite seurasise. Vafana vari kushandira madhuya. Iwe shamwari, handina kukuudza kuti kana ivo madhuwo vacho nevari kumurasisa havasi kutombomuda madhuwo vatori panguva yakaoma. Kana kuti wambozvitaura hazvina kupinda mumusoro mangu, saka chii zviri kuitika kuna madhuwe futi? Ari kungorongerwa yakafanana neyako. Ndaziva manje. Lilian naJetro pachavo, saka kana wano wavo akakurudzana zvinenge zvava kutaura kuti vose vapinda munyaya yacho. Kuivo waitedza nekuzviona vanhu wavaiswera navo chivadhakisa? Unoziva chii keresiya? Wati? Zvawataura zvose since wapinda munomba zviri kuramba kupinda mupfungwa dzangu zvichitendeseka, unoziva. Saka nezvese zvandakuudza uri kufunga kuti ndikukunyepera? Kana iwe uri kutsvaka chibanzo kwandiri ungotaura izvo. Kana mari iripo ndinokupa sha. Inga ndinogara kupa mari wani pose pandinenge ndinayo. Rega kuda kuuya nehora dzenyaya dzakaipa kudai nechinangwa chekuda kundifadza nditi. I don't like this. Kana ivo vana Lilian naJetro vanotiziva. Kana uine nharo enda unovabvunza vanokuudza kuti mahembe munhu asingatombodi kunyeberwa kana nepadiki pese. Iwe chimwa doro rako iri risati rapisa. Noti bhiya racho zvichiri kupinda here nemakuhwa wawo yanhawa yakeresiya. Izvozvo chero ndikamwa dhamu rese rehwawa nditombodhakwi kana kawani. Gara zviya vata vamwe bhiya. Ndariramba kasi zvawamborimwa. Ndikamwe bhiya rambomwiwa nemumwe munhu. Saka uri kutokwanisa kutoseka zvako. Hada, ndingatadze kuseka here kuti kwafiwa here. Kanepo panhamo ingwani vanhu vanoseka wani. Iwe chingoronga zvekuita nguva ichiripo. Uri kutya kuruzini? Handiri uzini. Yezvo. Chero dai vakaramba vakabatana pautatu hwavo ndinovakunda masikati machena zuva rakacheka nyika. Saka chiri kupedza mafuta epapa pachi. Iwe uchiziya kuti ukansela wacho ndewa. Keresiya. Uri kureva kuti panyaya yose iyi pane nyaya kana kuti pane dambudziko rangu hausi kupaonaka iwe. Kana zvakadaro ndinokumbira kuti tiende kumba kwangu tinotaura tigere pasi. Nyaya iyi ihombe zvikurukuru. Pari zvinongo yekuti ndiuye kumba kwako ka handina uye handikwanisi. Daitazozvironga rimwe zuva. Vanhu vada kutokasikirwa asi kuda kunonokerwa. Ndinovimba newe here vanhu vose vandaivimba navo vave kuita musari nyaya ndisinganzwisisi kudai. Wai uchida kuti ndipinde paukansela madhuve aripo iwe uri mukadzi? Wadai wakandibvunza zvese izvi patikatanga kuwirirana. Zvisinei rega nditi. Iye madhuve akandirambidza kushandisa mabuildings ekanso asiri kushanda. Ndakamuudza kuti ndikuda kuita shabhini yangu ipapo nemamwe mabhizinesi. Akati chii?
kwanzi shabhini kwete munharaunda uno ndokubva ndamusiya pacheneni. Uya anonzi madhuwe uya haatombozivi chinonzi business cheuya uya ibaranzirere ingova newewe inini ndakakuudza iwewe pawakandiudza iwewe nezveshabhini yauroda kuzovhura kana ndava ikansela ndakambopikisana newe hereni ende uye kana inini nichinge ndava kansela hapana kana munhu one anopikisana newe. Ndokusaka anika ndakazongoerekana ndaakurutivi rwako. Ika wakagona wakafunga semunhu chaiye ane 5 senses. Uzoti nyaya uri kutauraika iri kuramba ichinitenderedza musoro. Ndambofunga kuti pamwe vanhu vari kuda kunditamba Fool's Day ndokuzoona kuti April achiri kure chaizvo. Hanzi Jetro unofanirwa kukwidza sakansela wakamirira dunhu rose. Hanzi vose vana mahembe nana madhuwe hativadi vari kurwa hondemba mavo saka toda iwewe chidiki. Shamwari, saka watawe kansela kaiwewe. Wakanzi kwasipa zvakasvika munzeve dzako. Hauna wabva watotanga kufunga nezveushamwari hwako namahembe kunyanya. Notina madhuwe uyu. Ndinofara ini. Ndakatoroka neana. Nditono sekunge mahembe akandibatira mupini webadza akandihwandira mumadziro emba yandinorara achizezera kuti iwe mfana ndiri kuda mari yangu yose yandakakutengera hwawa ndichiti uri wangu. Saka nhasi ndazozviona kuti uri mbwende shamwari. Unoziva zvinongotyisa so. Handizivi kuti pandichasangana namahembe pachabuda chipenyu here. Pose pandiri kupota ndichisangana naye ndiri kumunzvenga kana kumuhwanda chaiko kana foni yake chaiyo handisitombodaira. Iwe pinda mudare retu kutsigwire mhani. Rega uda kuswera jaidza makudo neanokamina mhani. Kuchigaro chacho ndinombochida hereni. Ko aiwa Lilian handina chipo chekutungamira vanhu mufunge. Inini here ndiri munhu anofanirwa kungotsigira ndiri kumashure ndichizorera zvangu mupeta nefodya yangu kusvikira sarudzo yadarika. Unofunga kuti ndingakwanisa kutungamirira madhara nemachembera akazara munharaunda iro kana ndiwewo? Iwe mudzinza redu hakuna kana munhu one akamboitwa kana mambo kana sadunhu kana sabhuku ukunzwa. Inini mudhara wangu chaichaiyeka ndo vakatomboitwawo mupurisa wamambo chete. Rega kuda kundivhara Jethro. Mudhara wako haana kumboitwa mupurisa wamambo sekuziva kwangu ini. Saka wauda kurambira inini mwana wacho manje. Chindiudza kuti aive chipa nguva yawaikureyo. Baba vako vaive mupurisa wasabhuku kwete wamambo. Garazia. Asi handi zvinzvimbo zvacho zvakangoita hoche so. Is the same thing? Chidzokera kunyaya yedu ino yatinayo nemusoro. Ndiva nani vari kuda kuti iwe ukukwizana namahembe namadhuwe paukansela? Shamwari, vanhu hobho uri kunzwa, hobho kujauzeni chaiye. Asi handigoni kungovataura nemazita sezvo ndisandaona kuti vari serious kusvika papi. Kwanzi zita rangu vakatoriendesa kukansel. Vasati vatanga kutaura neni sha. Unopaona sepakajeka here ipapo. Waine nyaya yakanaka iwe. Kana vanhu vacho vakaendesa zita rako kukansel, isu tinofanira kuenda kumba kwaDiane izvozvi totonotaura naye. Ndiye ane data rose. Saka semunhu watinoshanda naye uye achivimba nesu tose, anogona kuti ruma nzeve zvauri mugovera kudai ngatibvita nanga kumba kwake. Tambire. Svikai. Asi munhu wandakakumbira kuti asise shoko rokuti muzouya kumba pangu musi wemuvhuro afunga kuti ndaiti muzouya munhasi here kana kuti sandi aiti chii? Kana Sister Diana. Tangoronga kuzokuonai kuburikidza neguwa riri kuramba richitenderera munharaunda ino rekuti pane chikwata chakauya kumaofisi enyu ekansel chiri kuda kuti Jethro akwikwidze pachigaro chakansela zvichireva kuti anenge ave kukwikwizana navamahembe namadhuwe. But inini hangu ndamurambira Lilian uyu kuti ozosvika pakuona kuti zvokuramba tichayera nyoka negavi iyo iripo ka zviyamuri. Ndosaka muri kutoona pano kudai izvezvi vanhu vemazuva ano vanoda kutenderedza guwa vachiripindurudza vechokwadi. Nhema dzakadaika dzinoita kuti tichadzogarisana zvakanaka kana nana mahembe kana namadhuwe chai. Kana newe Lilian zita rako riripo zvakare. Uyu wanga uri mutambo ndiri Munhuwo
wamunounzirwa neveBustop TV vachitsigirwa neveCanadian Embassy nechinangwa chekuda kukurudzira madzimai nevechidiki kuti vange vachipatisipeta muzvirongwa zvebudiriro munharaunda dzavo. Kana uchida kuziva zvizere nezvemutambo uyu, tumira WhatsApp message panhamba dzinoti 0712 106 428 0712 106 428 kana paFacebook, Twitter, Instagram, Bustop TV pages.